aiwa tiri mushe. Taura tinzwi chii kuitika mumastreets? Mastreet umwo vanhu vari kungoitoseya kurowana vari kungorowana vamwe ndosha kuti zviri kubva nepi uzi vari kungorowana kutaridza kuti vanhuwo mubatane tiwirane tigadzise chinhu chimwe chete. Saka musikufara nazvo ina ndisikufara nazvo. saka poitwa sei mwa? Aiwa angoti vanhuwo anongotaurana tibatane, zvinogoda tibatane tingoitawo chinhu chimwe chete. Kwema musati mambosanganawo nevanenge vada kukurova here? Indombosangana navo zvangu ndinovaiginowa. Hauite zvenoizana? Handiite kuti zvinhu zvenoizi ndavaiginowa. Kana kungonovada kuitiwo zvimwe zvinova ndakungopinda pamwe pamba pandisinganikirikiri adzoisi munharaunda umwe vanhu ndichiziva dzimba hobho dzimwe dzandonikirira saka ndova ndangozvengerawo ipapa. Kuavoida noizi? Kuavoida kutaura handisi kuda. Kunyaya yekwakuda iyi yakaitika mai manje? Nyaya iyi ndangonzwa kuti mukomana hanzi ari kungorwawo, saka hanzi ari kungorohwa nevakomana vachingomutorera zvinhu zvake vachiita sei. Vati vakomana vacho ndikushamisa vari kumudaro cho ndofuta vari kugara navo mumba mavo. Saka ichosha kuti vakomana zvinhu hazvinyadzisere zvichinikirikina chiri kutora nzvimbo. Saka poitwa sei manje? Mukomana ari kugara anofanira kubuda ka? Aiwa mukomana akwandira ndofana kubuda. Saka ramba arimo? Ramba arimo zvese zvinhu zvinotoramba zvakanikirikina. Adzoisi pamberi apo chepo chepo achaona zvimwe zvachatozonikira zvimwe zvinhu, achatozoshaya zvimwe zvinhu. Zvakuramba zvichienderera? Zvitoramba zvichienderera plus kudii, plus wonyangwe kana ari asiri kutora zvinhu but vanhu vake ndovane vachitora vachinomunikirikira. Bhozi hakuna mbavha inofembera kubva kumupare uku kuya kuzoziva kuti pana panogara nhiki, pana panodii anenge atone vanhu vake vaanototuma iye akagara somewhere. Saka mukomana mumuchenese kauya? Ini kwandira ndimuchenesi. Boza unhu wacho akuita mazuva ano amunoti kuti brains dzacho dzavhiringika kana? Apa ndingonzwa nomwana hanzi ari kurwara, ari kuita sei ari kutotsvaga futi mari, ari kuita zvimwe zvinhuwo. Saka ndongonzwa vanhu manikirikini vachingotaura zvakadaro, vanongoti kukurwara uko but kamunhu vanhu vanga neimba kanda ngonopihwa kamari neroji yake achingoti anozoda mapiritsi ei. Kurwara ari kurwara? Ari kutorwara ndongonzwa but haina ndisvike zvangu kudhize naye. Kuenda musikasvike padhuze naye? Zvirwere zvaanonhira zvinotapukira izvi ndongowanzotyoo type dzakadaro. Mozi mukomana yafamba nzvimbo dzakawanda, TB chiiti zvese zviri papa, zvironda maoko manenge akazvimba maoko ane neropa, saka kuti ndingomhoresane ndongonzwa ropa guku rangu kusanikirikina kuratidza kuti hatiwirirane. Saka unongo uchitobvunda ukasvika padhuze naye? Ndotota chaizvo chaizvo. Musi chaicho pandaimhoresana naye ndengoona zvigokwe zvenge zvakangokwatuka zvine makwati eisika ropa iroro rekutachana nemunhu akadaro ndongobvunda kusangoda. Saka mune muchiitwa kuzozorwa? Kuti zvinozotapukira kwandiri because handiti mukomana ane zvirwere zvakawanda. Pati kumhoresa inganzi pressure, kungomhoresa maoko chete? Kumhoresa zvahaisi nikirikini but ungotamba wakachenjera because zvinhu zvaanobata ndizviziva. Zvakabva kupi kwezi? Mukomana wacho munhu wemadrugs, anongopindawo mashabhini anenge arimo kupese pandongomuonera, kana ndifungoti kana kumba kwokuhufu unenge urimo hwesadza chine chingona ari mashabhini machichi chingodaro magundura anenge arimo. Saka ari kuwanikwa kwese kwese? Ari kungowanika kwese kwese. Saka paipa akapapiri? Aiwa ini kwandiri pakaipa. Saka ndingotaura kuti zvangu mukomana uyo kana achingodawo nezvake achioke kuwirirana kwavo. But anofanira kutamba akachenjera? Anofanira kutamba kuti akachenjera. Mozi pa danger zone?
ava padanger zone. Ya ndizvozvo biripo. Otherwise mawekisi ako ari kufaya zvawo. Ava mawekisi anguwo kana chitendera hangu hazvinhu zviri right kwandiri. Makongolese ari kubhadhara. Ava makongo ari kubhadhara. Aiwa ndizvozvo. Ko nyaradzo yamundara iri kuri? Nyaradzo yakamudzi muna August asika risati taziya date. Bozva munhu watinofanira kuti tanavari tiri kungotsika vamwe vacho. Tiri kungonziwo deadline ipo paAugust ipapo. Alright. Aiwa ndizvozvo wanzi makazenge makuda mumhanyiswa futi kudheni futi. Mhanyiswa na? Hameno kudheni kwenyu chichanja kuitika. Kumhanyiswa hapana kandimhanyisa ndiriko kudheni. Hapana panomboitika noize. Noize zvamuvakomana because ndinavanyinyi navo nevamwe vanyinyi navo vanenge 3 here mashure mangu. Saka pane kamwe kadiki kamwe kanenge kanongonhonga zvinhu. Saka kanongonziwo ndo karikuita sei karingotora zvinhu zvemumba ndo kakangokonzeresawo noise kuna umwe atinoti Tyre nzere kudiki hatizvi kutaura zviri manhirikini. Saka ndiwo aingo kanhikiriki nawo. Saka manje saka munhu kanongonhonga saka tese tinobata ati ndiwe ndo kakangokonzeresa noise. Alright, aya ndafunda ndakambonzwa kazvichinzi Billy yanga kuitirwa noise padheni kasaka ndafungudza pamecho. Noise yakatoitika zveshuwa. Noise yakatongoita kakuitika but zvinenge zvichibvira ikoko. Kokutoti mufanhi ari kubata tunhu stereki. Kuti pese paari kungosvikira kanhu karibva kadai pese paanhingirikira zvinhu zvirwa zvadai. Alright. Aiwa aibo Mr. Billy Boy handiti. Aiwa sure. Tobatana next time handiti. Aiwa tentiripo zviro. Iripo.